yasekuru nemuzukuru yange yakasiwa pakuti maiwasha uyu afana kuya namukomo wake akauya ari ega musi auya kuti saka aifana kuya namukomo wake anova ndiye muridzi westing yakapiwa akazofunga upi saka ndofunga ari panafasi ndomira kuita uya aifana kuya namukomo wake anova ndiye muridzi westing mutaura saka ari kuya kumari kwetu wangava michagari ndio tu chisunga maka brief ya nini makatsana ngiri nezvimwe ndakangodzana ngiri makazichi breko maiwasha makazichi ndakazi varukana yemunda muzukuru nasekuru ndo nyaya dziripo saka ini ndakazi ini ndiripo ndozodiwa kuno kuita sewitness ndo saka ndauya because makazi mimi ndinoitema ngepakwe ipa munda ndepamukoma mukoma wangu mgina mgina akafa mwana wacho aikuona uya yapo nde mwidzi weipa saka gina sunga wawesa wasi waisepo gina ndiye mwidzi weipo gina ndizo kapamwe ndipa kwadi angaruka kile manjani ndiye ndizo mela nimzukuru ndizo ile mzukuru kumoti apa takaganurana simkuwai wani tati zvimwe zvokuti makaganura kana mnati nina tikuda kuti pane nyaya iri kudari ndepane ndo pautawa takati makati mukoma uri kuuya ndiye une ruzivo mukoma wauya mukoma wataura kuti hapasitoriwo pake ndepamukoma wake mukoma wacho mwana wacho ngeuyu uyu ndiye munhu ndepanzvipepa ndizvo here ndizvo here pana rupikisa here iyo ruti pamusoro chakamira nyaya ndakaripota isiye panduga ndakaripota nyaya ndakaripota nii ndiye musha wese stendi ndeyedu yese kwamaiwasha saka stendi yakadaro uyu muzukuru uyu ari kugara mukicheni yamai wangu yanambuya wangu ino ndo nyaya takataura saka zvadaro manje inini wazukuru ndo waenderwa wachangamira vane nyaya ndandotaura iyi the last time ndindaiwa ndindiuyu omega mvuta saka omega mvuta ari kugara mukicheni yamai wangu ndo wanga wakundirwa namukoma wake mukoma wacho akabva ashaika akadhismiswa nedare panapa ndichitaura kuti omega mai wake wakabviswa wakaendeswa kumapokana kwana gogo apa wane history yepamusha pedu ndigogo vari apa saka zvadaro omega mukoma wake akanga atoendeswa achiri mudiki abviswa iye tete wabviswa mumba pasara baba wangu inini nababa namai weavo saka mai waomega paakaenda kubhangeti akazonochinjazve vachidzoka bvauya mumba asisaindi kuuya kwakapiwa kwana mvuta kumapokana kwana gogo saka stendi iripo yatiri kunetsana ndeyekuti niri ushukana nekicheni naomega kwete kicheni yangu iyi yandiri kutaurwa neawa yemwana ba inini mwana uyu mwana wandakakura ndichigara nawo ndindakawachengeta munhu saka mwana uyu stendi yake ndeyake nyaya iri panapa ndeyekuti nyaya iri panapa ndeyekuti kicheni uyu muzukuru yari kugara mukicheni yangu changamira arikugara mukicheni mana gogo wangu iye ari muzukuru iye osi mwana wagogo iye osi mwana wagogo mwana wagogo ndiani mwana wagogo ndi baba wangu asi mwana wagogo ndimai ko baba wangu ndiani changamire pambapa uyu ndimukoma baba wako ndiani ndimai washa aiwa baba wako pambapa ndiani relationship ya baba wako namai uyu mai uyu nditete uyu akasikazikani neikoko aigara kunyachibva changamire mama yedu isusu aigara nyachibva baba wedu ndiko akafira kunyachibva uko ndiko taigara ndiko taizi isusu kusha kwedu aiwa musenyadzia isusu kandi baba isusu kumusha kwedu kuafira baba wedu isusu nyachibva anditi ndiko afira
kwaigara mbuya akabereka baba wedu sisi akabva uku achindi aibva kundia mai vacho akati ini ndakuzoka kuti uyachibva kuna vamwe wake andimuri kuona aibvazoka ini ndanobara vakumbira baba vakumbira kuti achengete inini uyu bvazobarwa uyu tiko kunyachibva uku baba achana Harare vaenda baba kuHarare kwekuya akulo vatetekenene kuona chi mhuri yangu aibva uya baba vati vhadi vangonyangarika ende ngwegona muna 79 ndipo akabvafa vatadzika kumba muna mai vatadzika kuna mbuya tadzika kuna mbuya mbuya akati iwe ndo nyaya dzaitika saka iwe uchi mwana mudoko kuti ndigare newe hazviitiba mvera ndiri kudini ndiende newe kumba kwenyu kwadondo mbuya vachisa mai kwadondo nesisusu vatadzikisa kwadondo ndikuona sekuroni ani muri saka baba wangu inini akatanga kuroora mukadzi kutanga uyu aikari muteveri saka aizvara wana wachifa ani muzwa mbazvara mwana wani baba mbuya anomboyamwisaba ebamba mbuya kina baba vemukomana ani muzwa baba vemukomana uyu mbuya bhadi vamuchengera mwana iye achipa mukaka achitengerwa mukaka nababa achimupei kusvika mwana iye akure muri kuzwa mbuya bhadi gina ni mwana wangu baba wani wa uyu bamba stendi kuti iyo stendi yani yagina nde iyi uyu mbuya akakurira mbuya akazoona mai wacho anditika saka azoona mai wacho vakugona mbuya anombo hapana kwaakamboenda ende hapana kwaanoziva akazorwa paumba ipapo azorwa paumba ipapapo kana mbuya mwangu uyu ndo chigumisirwa changu muzwa stendi iyo bhakiwa iwewe unogara apa uyu gina anogara apa inini ndikwandiro ikoko asi ndatsvaga pangu pekugara uye ndakaona mbuya ndakazwa kuti mbuya zvaronga hazvipikisani mabhozi akazopa uyu anga rucherwe ani muzwa uyu akaenda 89 akazoya muna 2003 wana mbuya ungatoparara ende hapana chaangambozwa chakataura mbuya asi inini ani muzwa saka anondishora zvandinga ichitaura ende hatereri ani muzwa akatisa kuti muda mwana uyu mwana uyu saka atoti mwana uyu arime kuti akatengesa munda wemwana uyu chandabata mwana uyu hana wanoziva akazi nambuya ndiye mwana wani ndiye akazi ndiye mwana wangu pesiya kicheni yake ndo yakudiwa nemushi ndiye yakudiwa nemushi ndiye kanaona kicheni kwawo kicheni dogara kicheni atogara pamwana pambai mwana ndabvunzwa ndidai miraenda bvunzwa panchosoro changamira inini namukoma wangu uyu nagina zvemabrothers saka inini pendandisipo ndingati mbuya kugara kwavo inini ndandiri muzukuru wavo mudiki kutaura kuti tamukoma takaendeswa kwambuya kwarutaura kusaganda asi takasvika pakudzorwa nasekuru tiri kuita musikanzwa naye mukoma sekuru wakaya nesu ini ndiri pakeriya pahodha bike ndakaiswa muchikeriya mukoma akaiswa pamaoko nasekuru zvikanzi mbuya vana wenyu ava vanetsi handikwanisi kugara navo vawanda kumba kwavo saka ndakusirai vana wenyu vatasiyo ndobva tagara tese nanamukoma nevana ivava mumba mumwe chete ava vari vazukuru tiri vana sekuru saka zvakachizonoitika ndezvekuti kubuda pandakanoita inini ndichizodzoka mukoma ava nevazukuru ava vairi ava kunyanya uyu muzukuru uyu vane maconnection avakaita wekutanga kuti muzukuru ndiye akanotora zvinhu zvese pamba saka izvi zvari kuita fiye dzekushandisa uyu achiti pamba ndepachimukukuzi uyu anonzi omega mvudha last week angaronzi pamba parugara pari kuti pachimukukuzi right mukoma wake uyu akandiroya akazonobva iwe wati mwana uyu atozivine vanhu vandibhombo akuzi mvudha akuzi mukukuzi akuzi chiya hazi mukukuzi bo hazi mvudha zvakaitika manje mbuya akaenda kuda waipi muzukuru usikadzingwi pamba muzukuru usina piyo box tende unobvira undopa vanhu bonde rekuti pazuva kana vanhu pai hazi amumitisa ndini kana ruzi une kwaanobva iwe ndiwe mukuruka kana ruzi une kumusha kwake aiwa mazvira ndaita nyaya mukomana murume uyo anatsa kukonfirma kuti isisu baba wedu stendi yake iri kunyachifa
kuyachiva kusei achirikuru mbuya akameka decision yekuti baba uyo Gina akapiwa kuna mbuya ndobva nenyaya yekuti mai wake waibara wana wachidii wachifa ndobva pakangobarwa mbuya patopiwa mwana saka mwana mbuya ndiye akachengeta mwana uyu Gina andika mbuya achengeta uyu akachengeta baba uyu neuyu wantu wakuchenda kwese kunana sagambe kwese kwaenda kwese kwachenda asi wanga waina mbuya ndi baba uyu neuyu mbuya kuchita decision yekuti pawari 2 awa last born ndi uyu mwana wani baba wake uyu mwana wangu ndiye achaita zvese papi so it means kuti pamusha pambuya wanhu wakasiwa pamusha pambuya muzukuru uyu na Gina ndo wakasiwa awa wani kupi wani kuiri kunyachibva kana kutotsvaga kuti kustendi kupi kusagambe pambuya pane wani yakachini izwaizve chimbomira imisi pana roto riri zvaanoziva zviri iwo haututauri kuti ukasumuke toda kuziva pamusoro nechangamiro indoitwa tiriti maiwasha inini mubvunzo wangu changamire ndodoti mundibvunziro uyu kuti wazukuru wekwamubvuta ndiwanani isusu here kana kuti wana mai wedu uyu nikopindura tisu wazukuru wekwamubvuta ndiisu here isusu kana kuti ndiwana mai wedu muzukuru wekwamubvuta ndi baba wangu na mai wako saka iwe yokwadondo ani watakabviswa kona sekuru vachitotidzora kuna gogo vachiti wana wanga ugare ndimai wababa iyo sendiisago vachaka inini panapa sekuru wangu inini ndiye mwana watenda ichifamba usiku urumva sekuru wangu inini ndiye baba wani watenda ichifamba usiku inini ndiri mwana handiti wemuzukuru watenda ichifamba usiku sekuru wangu ndiye mwana wani watenda ichifamba usiku meaning kuti baba wangu ndiye muzukuru wani watenda ichifamba usiku inini handisi muzukuru wekupi watenda ichifamba usiku ndiri muzukuru wandorikana baba wababa wako unaona saka iwewe hausi muzukuru wekwamubvuta muzukuru wekwamubvuta ndi baba wako handiti so you cannot claim uzukuru wani wababa wako zvakavana na mai wako izvi right now ndakati kubatsira mai wako right now handiti kicheni yamuri kuema ese mai wako hana entitlement kukicheni handiya wane entitlement kukicheni iyi iri kugara muzukuru ndi mbuya ihama dzambuya ndiwo wanotonga kicheni saka ukatongoona iwo wana sekuru wari wanotonga chii mai wako kabva usagamba handiti saka ndimisi mai wako iwewe handiti kwako iwe wana sekuru wako usagamba hawasapa baba wana sekuru wako choto chiri apa ndechani achikontrolwe nana sekuru wako kwasagamba chinokontrolwa newe kwamubvuta yes which means kuti iwewe haumo pamuikwezi chirega nditaure chakamire pamulairo mapedza nyembo izwa tumira muzukuru wapedza chiri iwewe haukamu kuti wamwesi wazukuru wako china chisi chedu iwe uri wani ukuti ndoike chedu wamwe wese wata mukoma wako wese wata mukoma wese wata chisi chedu iwe uri wani ndiwe mudiki woti ngechedu sei taura tizwa Munakutaurwa mutete wangu nindoziva zimeri pedzai uya muputa
nimwe nditete wangu awo wazukuru uyu mwana imukororo watete neusha uyu muzukuru watete awo uyu mwana imukororo watete mwana imukunda neusha mwana imukunda uyu mwana imukunda una maiyo wake awo tuwana maiyo wake teta ana uroro akabereka wana wake tu na maiwasha achibhoya kumbe kaibabanda uyu urorwa kwarama akambogara kumba kwedu kwa mvuta vazoti sekuru nditsvagira istendi ndikurora zvaramba ndigare pastendi sekuru akamutsvagira stendi kwamatondoro akandani wana wake tu John namaiya akagara pastendi yatsvakwa ndisekuru agara ipopa pakabva azobereka mvere usha anozobereka namaiwasha vagara pastendi nawo wese agara ipapo maiyo usha akabva aberekwa mwana wake ipapo berekwa usha mwana wake wakwamaiwasha uyo akabva naye kwamaiwasha maiyo usha vaberekwa wake akatanga uroko vabereka mwana wake vasiya ikoko akauya naye vazodzosa vagara pamba vatanga chibereka pai pamba pai saka abereka pamba tete akabva uya kumbe akati mukombe tambirei mwana usha mugare naye mutorese zvitupa ikoko akatakura maiyo usha newana wacho tete akati mwana uyu mudiki chindisiyira mwana taura mukunda wake vasiya mwana uyu natete mukunda yabva yaumba kwedu newana vamwe wese akapiwa stendi ndisekuru asi anga akapiwa murume wangu kuti nditete wako yonotora akapiwa stendi kwedu kwamubvuta wana wakanyorwa mubvuta wese wana wake uyu aibva asara kustendi waibva wandonyuma maiwasha baba wandiyanga ni maiwasha saka tete akabva asvika inini stendi achati mubvuta ndakuisa mwana wangu John maiwasha nditete wana baba wakabvuma zvikazi isa hako tete haarambirwi tingazonetsika natete akabva isa maiwasha mubvuta akauya kumba akati mbuku ndaisa mwana wangu John maiwasha tikagara saka pakashayika tete takati tatibva tidho mune wazukuru wana wamhaiyo uyu wanga warimo uyo vakangokura akabva tsvaga stendi yake muzukuru akabva amoenda kustendi kwake akabva agara ndingadambudziko naye achidaidzira maiwasha kustendi kwake kuti akabarirwa pamaiwasha ipopa nimhaiyo wake ndopamira kaita muzukuru wangu wese wazukuru wangu wesa uyu muzukuru mwana wemuzukuru watete mwana wemukunda watete mukunda yeye ndiye akatakurwa kumisa kumba kwedu kuti sekuru tongai mwana uyu ndisare neyo kwamaiwasha waira mukomana nemusikana pastendi ebva chinyoresa mwana we kwamaiwasha mubhuku mwana wake John akabereka wana tete uya kumba achitaurei saka aisa John ndiye akabereka wana saka uza kwakaishomba dambudziko rangu pariri dambudziko rangu ndikuipe kuti uyu ndimukoma ndimukoma kune uyu wacho uyu baba wake ndimukoma futi uyu mwana uyu mukoma uyu ndikabereka awana mukoma wari 2 muri kuti wari kuramba here zvavakataurwa mai wavo zvakazotaurwa muningina chete awasi kuramba baba avo kandi wari kutaura kuti aiwa muningina zvauri kuti handizvo apa pamba apa pane uyu neuyu ndo wakasiyiwa asi akaiswa bhuku ndi baba wavo pandikuedza kutaura ndepekuti wana mukoma wari 2 wari kuti isusu zvatoziva zvatakataurirwa ndezvekuti uyu neuyu ndo vari tiri pamushando ndo zvatoziva awana mukoma ava chinondinetsa sei wana mukoma ava wasiri kuclaimwa ava si ndo waguruka kuti ngepedu sei wasiri kuclaimwa papa kuti ndepedu because ndo waguruka isusu timbete tatinakugara baba kusaka wazukuru wanga warime wanga usimutakabva saka pakabahwa uyu itakabva ti murume wangu apa sei kwakuti nhasi wazukuru waya wakachengeta pamba ipo papo budai hatisukwati budai hatisukwati budai anauti budai musa anamuza uya kuti ore honde yako ine uyu ndei
ndiye kuti uyibuda mukitchen ndizvari kutaura kuti buda mukitchen ndemambo saka imi moti havazodzingwa sei nazikutora kunzi kurejestwa mubhuku kwekuti maiwacha kwanga kusina basa bcause muya wemimi mamutora angapiwa musha uyu asisiri merit ba saka angari responsible nemuchabia ndiye ndiona sekuru saka ada kuisa muzita rake asina kuroba iyo maiwacha kuriko kwanga akaroba zvine basa rei saka stendi ndeyedu kwamubvuta kanakada ndizvo zvati kutaura kuti uyu munhu akawana stendi asina kuroba niraitete hatisoti muromba asi maona kuti majekesi handiti kuti uyu munhu apiwa stendi asi asina murume saka stendi iyo haiiswi muzita remurume because haana murume stendi yakasiiwa ndiyo ine zita makabva tete kwanga karorwa ndokune zita tete muri conflict mirai tete munenge mune dambudziko munenge mune kasaidi kamauya mudosa kana imi mautanga kundibvunza tete imi tete mungabvunza rora mumusha imi wana utodawa rora kubva kwamuri kuti muroorwo imi no hamubvunzi rora imi reumwe mukadzi imi renyu rakayiwa ndiani rora renyu rora rakayiwa ndiani yanga iri mari sei muda kuziva kuti vamwe vanhu vakabvisirwa here imimi makabvisirwa mari imi makabvisirwa mari muda kuziva rora yakabvisirwa wamwe ko imi makabvisirwa mari yakayiwa ndiani yakayiwa ndiani yenyu ko yeuyu yakayiwa ndiani iye uyu mukasagadzirisa munhu ingoyo wana vanoramba urukana uyu munhu unototi wana urigirukana wana urutokana uyu urutotovha neuyu urutobati uyu apa uyu apa urutokana mbuya siyai nyaya yekwamakwasha pamaiwasha kuna namaiwasha siyai nyaya namaiwasha kuna nani kuna namaiwasha because imi mukazvipinza munyaya namaiwasha ka munonyura munokonzesa confusion ndosaka siyai mbuya tati wana mukoma mumusha imomomo wanopa direction mumusha ndeuyu ndiye mukuru mumusha ndiye baba ndiye ane uta mumusha mumbi imomo saka ndiye wamunotanga kuteerera zvaari kutaura iye kuti tiri kuita sei hamuteereri zvemudiki baba kuti mudiki hasi ane uta saka imi sambuya zvamunofanira kuita muchibhabharana endai kumba mogara pasi mugara nemukomana mukuru uyo mugara neuyu mugara neuyo mugara newazuku nevamwe wana mafamily members baba wokupai direction kuti tiri kuita sei nemusha ndiye baba uyu haatongi musha uyu aripo uyu ndiye mukuru saka uyu ndiye achapa direction kumhuri kuti mumusha muno taakuita sei direction yemumusha uma haibvi kuna nambuya kuzona mbuya mune ukwenyu kwamuri tongwa ikoko ndo ana baba wekupi weiko hamupindiri inini izwai ndikutaurira example inini ndiri muzukuru muchirawa ndiri muzukuru muchirawa handizvo asi kana zviine chekuita neuta hwababa wangu nekutongwa kwekumusha kwemupapandorikana wana muchirawa ndawapindira kuzi ndizvokwani wamutasa wana muchirawa the only come in kana paine chekuita nani namai wangu chete but zvokuti musha uyu ucharwana sei wakandorikanda hawatauri chino wanotaura nyaya yechitofu
nekitchen nechi mukatororwa umwe mukadzi ari kupinda mukitchen imomo iwo anongobvisa chitofu chawo wobva waenda kubuda kwechitofu ndo paperera sarungano. Aiwa makaitira wana handisi saka zvimakaitira wana chiregerai wana vari mawadi saka kana wakukanaka chitorai chitofu yenyu mushai munhu wachitonge musha wawo wachinodzwa chapani amuvhari dhoo imio ndidzurai chitofu chenyu mubude imomo wana wochisiya wochiziva kuti wauri kupa chitofu washandisa chitofu mumba imomomo ndiani mazwa tete torai chitofu chenyu mbuya chiende kumusha kwenyu awa wachipe munhu anopinda mukicheni imo achise chitofu chake mukicheni uya wanobatsirwa maonera achikuperenga watu vane picture yekuda kuti vanogona kuklema nzvimbo inogara nevana ava but isusu mudare muno mutawitnesa kuti mbuya wakatopa wakatoite nheredzi yavo mwana vairi wakadi waripo inofanira kuremekedzwa ndakuudzwa kuti mbuya wakateerera zvataurwa nemukomana mukuru kuti sisi takatoziva takatoendeswa kwaana mbuya apa pakasiiwa umwe muzukuru akaziva uchazogarapo muninginari umwe ane mwana ari pakonapo akatangodzi iwewe ndiwo futi une standp ipapa asi wakomana vairava vanoa standp ipapa wobva watotaga pani pavo saka mbuya vana vakapiwa inheritance tsigirai vazukuru varipo pakapiwa inheritance yatete wenyu zvimwe zvese izvi musasatsvake right tiende mugare pasi muhamazofinaliza makumba muchigadzisa imi mukoma ndimuridha process right saka hadi dzakawanda